guys. Hey, regai ndimhorose chimwe ichi guys, ndakazochimhorosa. Munongoona zioko iro guys kuti paita zvemudhara, paita baba, zvakaoma guys. Ndandatoya ndakavhura zipi kumashure kumemura, ndakatovhura zipi kushure kwedress uko. Ka guys, apa vauya kane hanzvadzi yangu, kavakauya nehanzvadzi yangu nasekuru vacho avo. Hanzvadzi yangu iyo, aiwa, munhu ndomuda uyu mani. Hey, Gordon Changata, aiwa, I found a brother in Gordon. Wedu weka vanhu vakawanda, ndakarasikirwa nevanhu vakawanda vane kuda kuti hanze Gordon ane rafu yechichichi. Guys, vanhu vanenge vasingatonyatsa kumunzwisisa, mufunge kutomunzwisisa. Ini ndinomunzwisisa, ndina kana problem naye, mufunge. When I bhegi iro rakabviwa naro kwaibhegi, ende zvinhu zvakaoma muchibhegi imomo ndo manga mune uyu makaisawo hamene kuti makaisiwe muzvibhegi imomo. Zvinhu zvacho ini ndakatoti zvangu nditondivigirai sere lake, mutondivigira madora. Haiwa, madora akauyiwa nawo ko, ndingagoti kudii, ende zvakaoma. Ndasvika vagara mumba meme, ndikachirega ndibikeka. Apa pari kubikwa kasadza kandiri kubika. Baba vekwangu vanoda sadza, ndora vanoda chairo chairo. Aiwa, mukoma Gordon havadi sadza, vatorifarire. Saka ndati ini chirega ndivabikire kasadza, ndichidya hangu nekasadza nemavheji. Vheji cheko chakanyama ndetake kingorosta ngakanda muairfryer kudai, so ndokandakazongoisa muairfryer. Ndobva ndangoti chirega ndite kasadza ndipakure. Aiwa, patakutozvilasitira sadza richatodya. Mukoma Gordon onai vari kudya machips avo apo, ndo avari kudya machips avo nenyama. Isa kutodya sadza redu. Ava vadika zvichine kukewa pasaidi. Aiwa, vachidya indi kutodya zvangu. Saka sadza kangu aka nemumwe wangu pakona apo ari kudyawo sadza. Tikati zvinotoita sei, rega tidye sadza vasikana tichifarira ka. Guys, kotorega zvedu kufarira tichitaura nyaya apa, tichita ketchup, tichidya isu tikulambasta. Vanhu vari kuzvidlira mai mwana, uku ndoko kuzvidlira kuita kurye kudla. Kotoregereko asikana tichivhereketa zvedu nokuhwereketa nyaya nokuhwereketa. Tapedza, aiwa, tatotega tinogara musitting room zvedu tichitaura. Onai kadzidza dzangu dziri pafoni mai mwana, dziri busy kuona BBC. Ndo inenge ichingotaurawo kaBBC. Vachingotambisa ukagumbo vari nechekukushaya kuti zviri kuita sei. Ndai munogeza uko, hamusati mageza. Munhu akakura ndege angasati ageza ipa paangogara. Indai mogeza uko. Anomaona tingoona kuti news ndo zvikungotaurwa news. Ndatotanga kuti kati vana vangu zvino zvototanga zvekugwa zvenoise zviya. Aiwa, patazopedza manje. Aiwa, mugwanzvadzi yangu yagara yaoneka manje yakuenda apa. Moyo ndomborwadza. But anyway, vari kudzoka manje namaya chikoro zvichivharwa kuzomusiya panapa. Saka vakuenda zvavanzvadzi yangu. Aiwa, I love you so much my brother, may God bless you guys. Nzvadzi yangu ndinoida, I found a brother. Rudo rwacho rwakanyanyisa. Zvinhu zvavanondiitira. Ndakanga makudzai kwakambobuda rume yekuti ndodanana nakane hanzvadzi yangu iyoyi. Mazimba. Havadi kuona vanhu vawirirana. Kwangozi mawirirana kwanzi munodanana. Guys, ini guys, ini hanzvadzi yangu ndoifarira. Itori hanzvadzi yangu chaichayo ishi. Yangu chaichayo hanzvadzi chaichayo. Iye nemukadzi wake nemuroora. Aiwa, ndinoda zvisingaiti. Mufunge.